Baru waende huko. Baru ngawa ndio. Baba ruva sambere. Baba tanya sambere. Baba tanya sambere. Baba ruva sambere. Baba ruva sambere. Aye baba ruva iye. Two lines ndo dzatikusimudza nadzo uchiona madiagonal saka idzi waya idzi dzakaita setambo idzi ndo dzada kuzimbisa kuti ndedzei mukuona pane 1 2 3 zvichidzika 4 5 then idzi brick force dzichida mukati toane panapa mukati umu ndo muchaitwa chi one line asi kuzhe mudhuri wedu takati ngaubude uri 2 lines kuzhe kwese dzedziri 2 lines because building yedu ihombe uya apa uone zvikuitika pasere apa kuna kuti kutsepeteka kukakaita saka ivi mijabi tisanangurirei tambo idzi ndozava mwana ushasa anonzi maprofile ndo simbi dzenyu dzari kumakona uko handiti simbi idzodzo but patambo apa zvenyu zviri kubuda according to me zviri kundibudirawo zvakanaka ende ndikuona musiyano uripo pakati pemavakira muri kuita pano nekugokwe chimbotitsanangurirai kuti chii chaita kuti zvinhu zvenyu zviite sekuti zvimwe zvitina zvakadai zvimwe zvitina zvakadai taurai tinzwe. Nhau iripo sister Sheru inhau yekuti zvidhina zvikangoita mapato kuti chimwe chakakura chimwe chidiki obvious building yachona haitombobudi zvakanyatsokunaka maziso evanhu asi chitina chikangove one size tichimhanya nacho chakangodaro zvinobudawo zvakadaro saka zviyazvo zvamaiona zviyazviya inyaya yedhaka yekuti panenge pachidiwawo chidhina pari kupinda chidhina chidiki taiuyisa dhakawo rakati wandei kuti ribate chidhina chikuru sezvo makaona kuti taiti maforoma 3 ataishanda nawo saka ni izvozvozvo zvakatiita kuti paite sekunonzi hapana chinozikamwa but nhau iri yechitina saka zvamuri kuona dzingava tambo idzi tinenge takatogeja mota geji yepaka 1 kana ndichitobva uku ndotobva nayo yakatopera kudhara foundation hande ukoko tione kuti munochipinda sei saka iyi zino rekuti tichazonopinda nepapapo hamuona brick force yedu iyo iri apapa touya nepanapa saka izvi zvimtswetswetswetswe saka munozopinda nepapi uyanodza apapa tinopinda nezviwaya izvozvo and then ndo pamuri kuona patakamaka matsito apa ndo anove nangiri pane peni yedu apa ndo panova nemota geji yedu yekupima mota yedu iyi kuti zvibude zvakaita tsepete zvamuri kungoona izvozvo chimboenda timboona tsepete yacho pamwe kuti nyepera famba tione apapa saka isusu tiri kuti sei taita mudhuri wedu ute 2 courses
2 courses tatasa kunzvimbo yatiri ino sister Sheru. Tikaona dzimba dzakawanda dzakatsemuka. Tikabvunzawo vanga varimo munharaunda vakangoti dzaingovakwa ne1 course. Saka taona kuti 230 inogona kunge yakadi yakatinakira pakusimbisawo madziro ano. 230 yakanakira kuti inobva yakurawo nekusimbawo zvese. Zveshuwa imba yedu ihombe. It's almost as good as 8 rooms. But ngoti dzine ma divisions. Saka tinongozoti 6 because mbuchaza zvimapantry kukaiswa veranda uchadi. Saka yakakura imba ino because kubva uku kudai kuinda uku. That's 11.5 meters arizi. Kwa kubva uku kusvika uku meters mangani? Kubva uku kusvikawo uku. Tikutaura zve 6.6. Right. Tichiri ipapo toda kubva tatoti tibate vamwe vanhu vari kutibata vachiti plan yamuri kuitira gogo wenyu vekwaserima ndaifarira ndipozve. Plan haipuwi munhu, plan inobhadhagwa. Hamozviona? Nekuti kuti iyo plan yamuri kuona iri kubuda iri panapa. Idea dzakatangawo ini ndakamira ndakagara ndikati plan yakadai. Ndochiinda kuna builder vedu. Tikati alright client yedu iyi munhu watagara tichishandidzana naye kubva kare. Toda kuti tivaite zvinhu zvakanaka. Ndobva tagara pasi na builder. Ndokutora maplans edu atinawo. Ndobva tatanga kuita redraw. Tiri vaviri takadai patwa redraw. Pakabva pabuda kuti imba yedu zvatiri kuda uyu ane design yake musoro nedesign yangu musoro. But tachida iri simple and nice. Hamunzisa because client yakati ndoda simple but nice. Saka nekuda kuti simple but nice. Zvakureva kuti imba yedu isusu nyangwe ikava usimple but ngainge yakasimba uye yakanakazve iri yechirungu. Saka ndopatati pepe umwe akauya neidea yake toti step down toti aki toti chakati arimozviona nekuti tirikuda kuti tionesane kuti zvinhu zvedu zvacho zvikumira sei. Saka vati kuti plan haingopiwi munhu kuti hamaona zvinobhadhaba. Haungangopi munhu zveplan. Harimozviona. Client inoyi ndava nemakore zvangu nayo tichidhila tese. Saka munhu watakatira kuti zvinhu zvake zvinge zvikuda zvakanaka. Mukatarisa futi panapa even our client takaitaurira kuti hatisi kuda kuti iwe tikuitire zvinhu zvefeja. Nekuti ukati zvinhu zvefeja mangwana utati iwe chero nemabhidha makaita kumukata imba yatodoni. Imba yanyura muvhu. Haimozviona. Asizvo zvatiri kuda. Ndosaka mukuona pasi apa pakarohwa footing yedu yakangenga kweseko ifooting yedu yakarohwa iyoyo. Handimozviona. Kune maproject ekumashemarians tinenge tisina maresources. Tisina maresources nekudero zvanoita kuti tijambe mamwe mastage because hapana maresources. Asi nekuti kwakunoku zvabva napo kune maquarry stones. Asi isu tikati kumashemarians kwekuti tikuvakira munhu tete singachatiwo zvemaquarry stones. Taakutiwo zvemabwe atinongotora toti ngaite saiwayo harimozviona. Ende mukatarisa futi zvakare panapa mabrickforce mamwe marora edu akasangana ko akawanda zvakare. Patori nezvimwe zvinhu zvati kuti muchatozozviona zvatiri kushandisa pano. Asi kana tiri kumaprojects edu ekumashemarians tinoskipa mastage iwayo. Zvava nemaplastic aya eblack zvakawanda zvinhu zvashanda panapa but zvatinoskipa purposely kwete kuti tisingazivi tozviita on purpose nekuti tichita kuti zvinhu mari dzedu hadzikwani. Maresources atichiwana asingaindirani. Hamozviona. Tozongoti chino todini regai munhu wane pekugara. Hamozviona. Tojamba zvimwe asi zvimwe tisingazojambi. Zvava nemabreakfast DPC ndo patinozoiso client ngaita kuti handina. Sikipai izvozvo. Ndo zvatiretitasira kwete kuti tichikwanisa kuti zvinhu zvinge zvichivepo uye imba yedu inake ibude yakasimba zviri pamastandard chayo seemutaundi. Ndo zvanhu zvatiri kutarisira pano pamudhuri wedu. Hamozviona. Uko kune namukoma Samere wati vavo vari kutiunzirawo zvitina because kunoona kuti kana tichifamba ne2 lines kureva kuti zvitina zvichatodiwa pano ende zvichadliwa zvakati anema here budi idzodzo ichokwadi sister Sheru. Tiri kutaura kuti zvinhu zvachona zvese hatina patahwa complaint pari zvino. Zvinhu zvese zviri kubuda zvakadi zvakanaka. Saka netichaitawo chinhu chinenge chiri good. Chandile kuti kana mukaonawo nemo muchawa manyukunyuku ekufarirawo kuchionawo. Saka izvo ndezvimwe zvezvitina zvedu zvatatoti ngazvigare zviri panzvimbo. Saka kazhinji kachonikana ndosaka paya pachizonzi vanashiro takuda naye kunzvimbo because pane pachidiwa kuti handipo pamunozviona kuti builder anenge achimanya nechitina chakadai. Tinozvivakavaka apa tisina waya tiri isu takati tingaisi waya kwa iyi waya iyi yamunoisa imi jabi shamwari regai builder atsanangure nekuti isu tikazotsanangura nemadzake.
musamangurira mbuya. Gogo chinonzi brick force. Tikatotarisa panoti force pachona kutosimba. Handika. Saka nhau iripo pawaya idzi ndio inoita kuti zvamuri kuona zviri kuita kakupfeka paimba yemunhu pai. Idzi dzinowedzerawo force yekudhonza imba kuti irambe yakasimba isafambewo. Sepandinogara paimba yandigere iri kutsemuka asi iri kuratidza zvakanaka simba yose yangomiswe. Ndo zvatakuitira kuti miswe iyoyo tichidzima izvezvi paimba iyoyi. Ndosaka tiri kuti imba iyi sekukura kwayakaita haingafambi one line kana kuti inonzi 115. Maiwe vanangu ko zvino zvitina aiwa zvitina zvichatinetsa vari kutambura Zviri kutambura nasamere. Samere uyauone samere. Vana vako samere uyauone samere. Vanotema samere uyauone samere. Samere uyauone samere. Vai samere uyauone samere. Vana vacho samere uyauone samere. Kwaserima samere uyauone samere. Vanovaka samere uyauone samere. Vai samere uyauone Nema, hakuna